Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tangopinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi makadii mukoma, inini ndinoda kureurura kuti ndisati ndaroorwa ndainge ndiine vakomana vangu vaviri vandaidanana navo at the same time, but umwe wacho ngatingati mukomana nekuti aitova ari murume wemunhu. Ndakazoroorwa hangu neumwe wacho uyo ainge asina mukadzi, but I remember kuti one night ndakati ndiri kumba kweboyfriend yangu who is now my husband. Murume uya akangokaruka asvika. It was late at night. Akangonoka padoor, but lucky enough munin'ina wangu ainge atondipa tip off ndikabva ndamuti uya naye. So munin'ina wangu was also in the car. Mukomana wangu ndakabva ndamuudza kuti kumba kwaitika an emergency, saka ava ndisekuru tiri kufanira kuenda kurufu. Mukomana wangu haana kana chaakambosuspekta. Murume uya paakati kumukomana wangu, saka ndiwe uri kuda kutora mukadzi wangu here? Ini ndakangoti kune murume uya, muzukuru mudonzvo weipwa ukavhunika sekuru vanodya. Nyaya ikabva yangopera yakadaro. Ndakazoroorwa hangu, but I have a question yekuti is it possible kuti ude vanhu vaviri at the same time? Murume wangu ndinomuda, but vaya ndinovada futi. Zvinhu izvi zvinondisiya ndiri confused kuti ndoitawo sei. Kuya pano, it's because recently I have been communicating nemurume uyu. Iye nefamily yake, they are now living in Germany, but arikuti he can get an air ticket over amboya kuno kumba to spend quality time inini naye. But pandiri kurambirana napo ndepekuti sezvo depo rangu richipera musi wa 17 February, iye arikuti ndinoda kukutumira mari yekuti utenge zvinoita kuti ukwanise kuva fertile, so that pandinozouya ikoko the chances of you falling pregnant will be very high. I am so stuck, guys. Ndoitawo sei? So far he has been sending me money yekuti ndiite keep up nema bills, but I am not doing this because ndiri hure kana kuti something. No, ever since I got married to my husband, I have never cheated on him neumwe murume. Just that moyo wangu unoita sekunge wakaganurwa pakati, half kumurume wangu half kuna baba vaya. I'll be mu comment section ndichiteverera ma comments evamwe. Iyi ndiyo confession yatakatumirwa navahanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi, hello mukomanashi, please post for me as ID. I will try to make my confession as short as possible. Inini ndiri mukadzi ane makore 35 ekuzvarwa. Ndine zvinhu zvandakasiyirwa nevabereki vangu, kana kuti ndikangoti ndakasiyirwa chikwambo nevabereki vangu, asi ndakachisiyirwa ndichiziva hangu. Chakaitika ndechekuti baba vangu ndivo vakatanga kushaya. From there on, amai vangu vakazoti vava kurwara, vakabva vandiudza kuti pane zvandinoda kukusiyira zvandakasiyirwa nababa vako. Ndiri munhu wekuti ndakangozvarwa ndiri one mumhuri medu, but out of loneliness ndazofunga kuti hangu zvimwe kuda ndikakonfesa ndinokwanisa kuzowana anenge achida kundibatsira, nekuti ndasvika pastage yekuti I want to settle down. Ndine munhu wandiri kufambidzana naye, asi chinoitika ndechekuti pese patinozama kuti tiite bonde, nhengo yake inobva yashaya simba. I know kuti chii chiri kukonzeresa kuti nhengo yake ishaye simba, nekuti by the time yekuti tinenge tichitanga kuda kuita romance kana kuita bonde paya, pane mhepo inopinda mumba. Mhepo iye haione, but mhepo yacho ndiyo inokonzeresa kuti iye ashaye simba pabonde. Mukomanashi, ndiri kutsvakawo rubatsiro ndikwanise kuzvigadzirisa before ndisati ndaluza this relationship, because kana ndichicalculate makore angu ndiri kuona kuti kana ndikatadza kuita mwana izvezvi ndinokwanisa kuzotosvika pakuchembera ndisina mwana. Ndiyo confession imwe yatakatumirwa navahanzvadzi vedu ava vari kutsvakawo rubatsiro. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi, hello mukomanashi, please post for me as ID. Inini ndiri gay, but ndine mwana nemukadzi. Ndiri murume ane 30 years. I am married uye zvekare ndine mwana. Ndinoshandawo ku location has been hidden. Nyaya yangu yakamira sekudai. Ndakati ndichikura ndaida zvekutamba neboys, of which zviri normal.
asi kwandiri ndaitoona zvimwewo ipapo pataitamba. Ndakaita friend yangu kuhigh school kwe2 years, asi ndainge ndava kutomuda, asi kuti ndimuudze zvainetsa. Iye ndokuzondiudza kuti ainge aine mafeelings neni, tikabva tatanga kudanana zvekuti kumba kwedu vaingoziva kuti ifriend. Takazorambana mushure mekunge ndamuona aine umwe musikana, ndikabva ndamubvunza, iye akabva ati anotida tose. Zvinhu izvi zvakandibohwa, ndokwakava kurambana kwedu. Ndakazowanawo umwe musikana aindida, tikadanana zvaiyemurwa nevanhu vose, ndokubva ndamuroora. Zvese zvainge zviri bho. Ndainge nditoriwo munhu ainge ari nani, taitorarama kalife kari bho. Nyaya yakazotangira pakuti kana ndikaita sex nemukadzi wangu, hapana kana zvandinonzwa kuti tiri kuita, ndinenge ndichitonzwa kuti hapana. Iye anotombozamawo kutaurawo masweet things, asi nguva yatinenge tichiita bonde I feel nothing. After taita bonde anotonditendawo kutotenda nemutupo wangu chaiwo, but inini as a man I have tried, but ndasvika pastage yekuti ndakundikana. I have tried by all means kuti ndipretende kuti ndinoda zvevanhukadzi, but zviri kuramba. Apa tatova nemwana tose. Ndiri kushaya kuti ndomuudza sei. Veduwe, mukadzi wangu uyu hama dzangu vanomuda, especially my mother, muroora wavo vanomuda zvisingaiti. Kana kuri kunzi tikanetsana, ivo amai vangu vanouya personally kuzotigadzirisa. Ndakamboedza kutsvaka nyaya kuti tikwanise kurambana, asi zviri kuramba. Ndodii guys, ndogara nemukadzi here kana kuti ndotiza, nekuti ndidzo pfungwa dzavapo. Ndiyo confession yatakatumirwa namukoma vedu ava. Rekaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Anzi, hello admin, please post for me as ID. Ndiri musikana ariwo kuuniversity, ndinoita zvekuba zvinhu zvevamwe mumahostel. Zvinhu izvi ndizvo zvinotondiraramisa, because kumba kwedu they don't afford kuti vakwanise kunditengera zvinhu zvandinoda. Saka because ndinochiva zvinhu zvevamwe, ndinopedzisira ndatanga kuba zvinhu zvevanhu. Most of the times ipo paya kana vanhu vachienda kubreak, ndinobva ndatanga kupinda mumahostel, ndobva ndaba mari, chikafu nemagadgets akaita semapower bank nemafoni, ndobva ndanotengesa, then I buy myself some luxuries. Kubva ndiri pa1st year kusvika nhasi ndiri pa last year yangu, I have been stealing mumahostels. Inini handizivi kuti idhimoni kana kuti ndingoriwo mbavha, handitombozivi, because ndinoba zviya zvekuba apa ndiri munhukadzi. Sometimes ndinokwanisa kutobira chero maticha chaiwo paya kana vakabva kunohora. Ndinokwanisa kutongobira munhu even 200 US, handitombonzwiri munhu tsitsi. Ndinobva ndangoenda ndonoishandisa, but chinondinetsa ndechekuti pamari yose yandinoba hapana kana chine musoro chandinombotenga kana kuita. Ndinongofadza mafriends angu nayo mari iya zve2 days inobva yatongopera. Please help me mukoma Nashi, kana riri dhimoni rikwanise kubviswa, because I cannot continue living like this. Because ndinozvibvunza kuti ko pandichazopinda mumba handizobiri murume wangu here? Zvakaoma. Iyi ndiyo confession yakatumirwa nemwanasikana uyu. Rekaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Anzi, hello mukoma Nashi, please post for me. Makaviga chitupa changu. Inini ndine murume wandiri kudanana naye, asi zvaanoita soka ma1, zvimwe zvacho unotomboti idrama chairo. Ndiri musikana ane makore 24, ndine mwana wangu 1. Ndakamboita murume, asi zvemarriage zvakabva zvakona. Ndokubva ndatsvaga hangu basa mutown, ndikawana basa pane imwe shop inoita zvekuhodeswa mabraids. Mari yandinowana imari shoma yekuti ndinokwanisa kungobhadharira mwana wangu fees, rent nechikafu inobva yangopera. So one day ndakazosangana neumwe mufesi, ndainge nditoriwo pahiking spot, motikari yake ikabva yamira, ndikapinda mumotikari make, takati tichifamba, ndokubva atanga kutaura neni achinditaudza nyaya, ndokubva tazochinjana manumbers. Zvadaro takatanga kutaura paWhatsApp.
iye akabva atanga kundiudza kuti he does not trust women nekuti akamborwadziswa kumashure uko. Saka iye akabva ati, can I trust you? Ndikamuti yes, you can trust me. Ndokubva atatanga kudanana. Pandiri kudawo advice ndepekuti ever since zvandatanga kudanana nababa ava, pane zvimwe zvinhu zvavanoita zvekuti zvinondishamisa, zvinhu zvekuti handisati ndambosangana nazvo mukurarama kwangu. Munhu wekuti anondichengeta, asi kundichengeta kwaanondiita kunouya nezvirango zvakawandisa. Munhu wekuti handisati ndambomuona achikwanisa kungokubuditsira cash pasina basa raanenge akutuma, kutoti akupe mari hunge akutuma basa rekuti uite. After wapedza basa racho ndipo paanozokupa mari. Handirambi kuti munhu unofanira kushandira basa raunenge uchiita, but zvinoita here kuti nemurelationship munhu atange akutuma basa before asati akupa mari? Nekuti sometimes I can go to his place, kana ukamuudza matambudziko ako anenge achiinvolva mari mukati, anosarudza kuti atange aita bonde newe ndiko kuti akwanise kuzokutambidza mari. What has made me write to you ndechekuti this weekend ndakangoita hangu nemaune, ndikasvika kuya, then Sunday manheru ndakabva ndamuudza kuti zvandakudzokera ndanga ndichikumbirawo mari nekuti pane zvandiri kuda kunoishandisa mari yacho. Akabva anditi tanga wawacha hembe dzangu. Ndikabva ndamuti one, ndakawacha zvose, because when I got to his place I made sure kuti ndaita thorough cleaning, ndasuka, ndawacha magumbeze nezvese zvinenge zvichidiwa kuti zviitwe. Ndaitira kuti paya pandizomukumbira mari ashaya chekundituma, but still takaenda mubedroom make ndokubva atanga kuvhendenyura hembe, akabuditsa hembe dzanga dzakachena already. Akabva anditi siya wawacha hembe idzi. Ndapedza kuwacha hembe dziya ndipo pandakaona akaisa mari pambedha. Ndizvo zvinhu zvaanoita, hakutambidze mari mumaoko. Ukamukumbira mari it's either anoisa mari patable kana kungoti anongoisa mari pambedha. Nhai zvinhu izvi zviriko here? Munhu uyu wandiri kudanana naye ari right here, kana kuti ndine hangu ndiri kungoona situation isipo? Kana dziri nhau dzemagirlfriend, I have discovered kuti I am the only woman in his life, because ndakambomutresa pandakaona kuti anogara muimba hombe ari one. Saka ndakangofunga kuti maybe he is a womanizer, but I discovered kuti zvemagirlfriends hatombozviiti. Pari kungondinetsa ndipapo pekuti ever since I started dating him handina kana zuva one randinganongedzera kuti musi uyu ndipo paakambonditambidza mari yake mumaoko. Zvaanoita ndezvekuti kana pakaitika situation yekuti anenge achifanira kukupa mari mumaoko, either kana muri mumotikari anokwanisa kungotora mari obva aisa padashboard. Vehama, kana kuine vane maziso emweya, please ndibatsireiwo ndisati ndapinda muna taisireva. Ndichange ndichitevererawo macomments evamwe mucomment section. Zvakangooma. Ndiyo nyaya yatakatumirwa navahanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello Nashi, please hide me. Inini ndiri a single mother and I have a confession. Nashi, inini handina kuita single mother nekuda, asi nekuda kweumwe mukadzi. Mukadzi uyu akasarudza hake kuti atore murume wangu kuti ave wake hake. Chinova chinhu chakaita kuti ndivenge chinhu chinonzi mukadzi mulife mangu. Now inini ndava kurarama se small house yevamwe baba ava ndinovaitira zvinogara zvakadaro. Zvandakaita ndezvekuti ndakaenda kunguo tsvuku ndikanopiwa mutsvairo wekuti kana ndichida kuti baba ava vauye kwandiri, kana ndaona kuti vanyanya kuwandira kumudzimai wavo, ndinotora mutsvairo uya nemuteuro wandakapiwa ndobva ndamira padoo ndisina kupfeka, ndichishedza zita ravo ndichiti izvezvi siya mukadzi wako uye kuno. Kana ndapedza ndobva ndanyora zita remukadzi wavo ndobva ndakanda mumuteuro ndobva ndaisa pasi pemubhedha. Apatori kana 1 hour kana kuri kunzi vanenge vari mudhuze, vanenge vatosvika kumba kwangu vachitanga kundiudza kuti ndanga ndichikufunga zvisingaiti. Kana kuri kunzi ndaona kuti vanyanyisa kugara pamba pangu, mari inenge yakuita ichiserera, ndinobva ndatora mutsvairo wangu nemuteuro uya ndobva ndatanga kutsvaira hangu mumba mangu ndichipopota nechemumwoyo kuti izvezvi buda mumba mangu, dzokera kumhuri yako. Pasina kana nguva unobva waona shasha yotomuka yobva yatanga kugeza ichiti rega ndimboenda ndinocheka amai guru vako ndichadzoka. Inini
ndinobva ndafara. Ndikamufunga zvekare ndinongoita the same process yandinenge ndaita kuti akwanise kuuya pamba pangu. Mukoma, I know kuti what I am doing is not right, but inini handisiri niJesu. Kunyange Mwari vakanzi vachanditonga, inga wani imba yangu yakapararawo, ndinogara ndizviudza kuti kwaMwari makadii kutonga uyo akatora murume wangu. Iyi ndiyo confession yangu iyi, mukoma Nashi. Zvakangoma. Ndiyo confession yakatumirwa navahanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Makadii mukoma Nashi. Inini ndiri kadzane makore 29. Ndirotsvaga rubatsiro rwokurapwa siki ndakaiwana na 2020. Ndakadanana nemurume ndakaiwana na 2020. So chinhu chakatanga ndakatanga ndichirwadziwa pakuita waiting. Saka ndikabva ndaenda kuchipatara. Ndikakatsanangurira kuti ndiri kurwadziwa kana ndichiita waiting. Ndikapiwa mushonga. Vakandiudza futi kuti ndisadzokerane naye murume uyu kana tichiri kudanana hedu zviri nani kuti tirapwe tese. Manje pandakamuudza iye murume akaramba akati inini handisi kurwara. Tikabva tarwa. Akati ungandiudza izvozvo wazviwana kupi? Ndiwauya nechirwere panapa. Saka takagumisira tarambana ipapo. Manje ndakarapwa ipapo kuchipatara. Pandakarapwa ndakagara chaizvo. Ndakarapwa kuri kuna December 2020. Ndikatogara chaizvo, ndikagara kusvika naAugust. Pakasvika August ndipo pakatanga futi chirwere chiya chikatanga kumuka. Ndikabva ndatanga kusvuuka panhengo apa. Kwakutanga kusvuuka kuchibuda maronda. Ndikadzokera futi kuna doctor, vakandibaya injection nemapiritsi zvikapora. Every time kana gore rakunopera ipapa pana August September ndo pazvinotanga. Nguva yese ndinenge ndiripo, but August September ipopapa ndipo panotanga futi chirwere ichocho. Ichi chinongotanga kunana August September ipapo. Ndikangoenda chete kuna doctor ndobayiwa zvopera, zvigotanga futi kana gore rakunopera. Saka ndatambura nanchikumbira mukoma Nashi kuti mundiisirewo nyaya yangu padare. Maybe ndingaonawo rubatsiro, ndekuti ndanzwa vamwe vanhu vachiti izvoni unowana rubatsiro mushonga wechivanhu. So ndinotsvagawo rubatsiro romunhu angandibatsirawo nemushonga wechivanhu ndikwanisewo kurapika, because zvekukliniki zvinenge ichipota zvichingorarisa chete asi chinozomuka later. Ndiyo nyaya yatakatumirwa navahanzvadzi vedu ava. Vadiwa vateereri, kana kuri kunzi kune munhu anenge achikwanisa kubatsira hama yedu iyi, please feel free to come to my inbox so that we can help Haidi uyu. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi, hello my brother, please can you put out my request? It's not a confession zvayo, but I am looking for my father's children, who is a boy and a girl. They must be in the early 40s, kana kuti late 30s. I don't know their names, but their mother's name is Hilda. She lives in Bulawayo and she worked in a school uniform shop. Please, if you know anyone or you are the one, mukoma Nashi will give you my details so that you can contact me. Saka kana kuri kunzi uri mwana wa Hilda anogara mu Bulawayo who used to work in a school uniform shop, please do contact me. Anzi zita rababa anzi, if they don't know who their father's name was, kana kuti if their mother told them my father last name is Nyandoro, kana kuri kunzi uri mwana wa Hilda kana wakamboudzwa kuti baba vako surname yavo inonzi Nyandoro, please do inbox me tuone kuti mungasangana here nehama yenyu iyi.
vadiwa vateereri, awa ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Saka zvaizvezvi I'm busy typing up confession iya yekuuraya makombiyuta, confession iya yandakatumirwa. I am busy with that confession ndichiitaipa. As soon as I finish typing that confession ndichabva ndauya ndobva ndaiverenga. Vadiwa vateereri, tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.